Right, makadiko muri ya Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 kutaura kwandiri kuita nhasi tiri kwa Chiyadzwa uko kwataenda kundonzwa nyaya iri kunetsa mai nemwana vari kunakurirana nyoka menyu mushure mekuona nyuchi dziri muodropu yemwana wemwana vavo. Saka mai vari kuti nyuchi idzi dzakarasirwa kuyadhi kwangu sei. Saka nhau iyoyo ndo yatafambira nhasi kwa Chiyadzwa kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei panyaya iyoyo. Saka kuti tinyatse kunzwa zvizere pamusoro penyaya yedu yatafambira zuwa ranhasi, regai tipinde munyaya yedu zvizere. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Yakaitika pakutanga mukomana ndanobva kufeteresa mukurora wangu kwabva mukomana mukuru kwabva uya panapa zvikazi maiyo pinda imba ndikati kodini sekuru mwana mtedzangu azipinda itete kwa ndapinda mumba ndapinda mumba zvikazi maiyo mwana wangu ururwara tikati ururwarenyi zvikazi ururwara saka ndandati tifambe ini ndakati inini hachingu ndakasogumisa ufamba mazuva akafa baba wako asi waningina wako wari pano waiti pinda mwana komana mukuru waningina wako wari pano otora newaningina wako mofamba muzontaura zvona zvadini zvataurwa wakabva aenda ndizwe mangwana Sabhuku wabva andifonera zvikazi mai maki ndikati Sabhuku zvikazi kuno kune mhuri yako ndikati mhuri ipi zvikazi vanhu vekwatandi wati kwazi waramba kudini waramba kufamba ndikati zvikazi hunde ini kwabva ndadini kwabva ndanyarara zoti kuma 11 Sabhuku wabva afonazve mai maki ndikati zvikazi izvo wabva kunoku mhuri yako yasvika iko here ndikati hapana mhuri yadini yasvika kuno ndakabva ndandorara zoti kuma 4 ndikati zvinozozi ndaramba kudini ndaramba kufamba ini mutume musikana wangu wanga ari panapa ena moti ngawarongedze tidini tifambe saka wakabva wadini wakabva waenda kwako wataurira tirumba muSabhuku wakabva afona izvo muri kuda kuenda kufamba mai maki wataurira here vanhu vekwaChidzungu kumba kwako ndikati meno saka vatabuka wabva wauya nemusikana wauyo ndakandozwa Mogeni wapo mukuru wacho ndiye wakabva wauya panapa zvikazi ataya panapa tasi tiunganidzane pano zvikazi hunde ndikati kwakanaka zvikazi ameno kwasi toda kufamba wakabva wandodaidzana umba yakabva yazara zvayakabva yazara iye musikana wekusukuru wacho ruzu rubudirwa wakabva asvika bva andoyana namai wake naona wakabva wapinda wakabva agara ngekudhuze nekuchikora atizozwa wabva ndoti zvikazi anzi mwana iye ari kubudirwa musikana zvikazi ndini Samusha uyu mukomana uri yapo yobva ati Samusha ani usina zita here kai ndini Samusha mai wacho kwakubva ati imimi seberei padhuze kutaura Mogeni ndimi baba zveseberei padhuze kwabva wasebera padhuze kwabva ati kasi ndini Ereki ndindabudirwa saka ndiri kuona iwo wakandiuraya ngemufuhwira uyo wakapuwa ngeshamwari yako ndikati kana ini ndozoti murume wangu wakarwara kenza yepahuro akaitwa operation akati tsika mutanda wakasotangisa wegororo yakasaya padhipi ndizvakataura ndimai wacho manje ndizvakadini ndizvakataura here ndikati zvikazi mumba makomo mune monaki irimo yebrown yakasungirwa jira rine pfungwa dzangu ndikati kana izvozvo zvikana ubvunza waroora zukuru wangu kana wana wangu kuti mumba mangu mune monaki yebrown here hamuna monaki yenyima yebrown ba zvikazi iwewe ndoda kuti ndizive kuti uta hwangu wakawisepi ndikati inini huta baba waka Ereki wakafa mwana wake ari form 4 mukuru akandoika baba obvaenda kodini konyora kubiko kutaketa chenura neyoni dai paripo vanhu vekwatandi wakatora kupa chini kupa mwana wavo ndindaipa here uta kana kuti vanhu vekwatandi waipa chini vaita pa huta hwavo zvikazi ndoda kuti ndizive kuti iwewe umbai wakaiputsire kutaura kitchen ndikati kwane makore mangani imafa kitchen yakutosvika 30 chakuti yes kitchen iripo ndakaona kitchen yafa ndikobvisa kwako yakodini kuisapa kazi saka ngatifambe muri kuzwa ndipo takabva tasimuka Sabhuku akanganya tsauta kuti mafamba muri kufamba semhuri handi kuti maenda kwamba kufamba semhuri mumbodini mumboswe saka munoita zvekudzikisira kudai kuti ndio kumutsvaka waudini uno
musaite zvekukwidza ba zvedi ko. Ora saka pakufamba pa maida kuona kuti zviri kubuda pa ndizvo here chaizvo. Ndio zvanga uri kuda vacho wanga uri dai wasikwa yoni wacho. Kuti tione kuti uri kubudirwa. Takabva taenda kumusoro uku kumadzimai mwe akati inini handiti ndini ndega dare wanhu wako ndoda ndine ochiri patiri pa church. Katipe umuntu bataenda. Izvo taenda zviya takabva tasvika. Kwabva wazi uyanga ari pabva tasigara ise seukuru hwenyu. Kwabva wagara seukuru hwenyu. Iyo nyaya kubudirwa bvaiswa apa. Ndipo akabva tagezeswa mako edu tese. Tapezeswa mako iyo akabva zigeza hope kwabva geza hope kwabva geza. Geza kumakumbu udirwa vadirwa mvura kumakumbu. Vadirwa hapana chakadini chakaitika. Uyu wakafamba muprofita wakafamba achibvunza akati apo muri papa pesapa. Ndikona paine urombo hwakadini wakaitika mumadiamond nemuzvipfuyo. Ndio ndiri kudini ndiri kuona panapa. Kazi mai wemwana yuyu na bocho waripi. Kazi ngapa kaisimudzai maoko kwasimudza. Zvikazi ndiri kuona neuroyo uripi? Uri papa. Muri kuzwa. Simudzai maoko uyu mbuya uyu wamboya nani? Kutaura imimi. Zvikazi ndikati ndauya ndega. Kazi wanda babana na munozwa chinozi jambwa ere. Ndakati ndinodini ndinoriziva. Kazi munozwa chinozi rushambwa. Ndikati ndinoriziva. Kazi mbuya uyu wada umbogezwa rushambwa doti ashandwe. Muri kuzwa ndiye muprofita. Muforo uri kuenda neruno kune munhu wakasofa kare mukati memusha wenyu. Uyo muri kusundirana imimi. Munozwa ndiye muprofita uya. Ndoda kuenda nenhoroondo apo muri kudani chadini chasvika. Wakabva wati isucho tafambira mwana uyu. Kubudirwa kwari kuita. Saka tipei kumwe. Muri kuzwa takwatenswa kwa mangatu kwabva tashaya munhu. Kwabva takudzoka pane ng'anga iri apa pamure wapa. Saka iwe waitoiziva ngekuti wakabva ndiri kudzika umotikari tisaita mbosvika wakabva enda kotenga mhamba dzawo dzezviyoni idzi dzenomwadzidzi kwabva wauya nadzo. Ndokwabva wapinda uyu mai wemwana kwabva wabuda panze nemwana mung'anga yanga yabuda panze zvikasi inini mbuya wapera takuda kutopinza sekuru ngoti nguva ino matouya asi hatifaniri kuti dini tichaprofita kana kurapa bange kuti muna November. Tabva tagara wabva wapinda nemhamba dzawodzo wabva wapiwa mbuya uya kwakumbomwa zvamwa mbuya uya. Kazi tiri kuona muri kukakadzana ngenyaya iyi yekubudirwa panapa. Zvikazi kazi uri kubudirwa wacho ngaagara apa. Kwabva asvika kwabva agara ipo. Wakandotaura zvendaitaura zvizvo. Mbuya akati imimi murume wenyu haambouyi ere kuhope kwenyu. Ndikati mbuya ndakasimudza maoko mangu. Ndikati mbuya ini murume wangu chingwa afa 92. Isandadini? Uye futi kana kung'anga ndakandoenda ng'anga yekumwa mvura dini afa. Handisi kana kuchiprofita ndakasoenda kuchiprofita gore rakafa mwana wemuzukuru wangu. Mwana wemwana wangu inini pambuya chapingwa hapana kumwe ndakambodini kondakamboenda. Kwabva tagara kwabva azibudirwa kwataura zvindadodini zvindataura. Saka inini ndoda doro. Saka izvo ndoda kuti ndoripwa ngedoro. Doro racho mobika mondurayira ng'ombe chena. Mukamandurira ng'ombe chena ndozotaura zvekudini zvekuita inini. Takabva tabuda tabva. Alright, saka wenga kubudirwa apa manje wenga kunzi ndiwo murume wenyu manje ndiye akutaura kuti ndikuda doro. Asi kwakusizwa isirangariri rake akona kuti murume wangu papa dini papa sina. Alright. Kwabva tayapamba pano kwakutogara. Hapana akazombotaura hasakambouyawo pano babocho. Ina hasakambotsikawo ipi kumba kwake. Takabvira ngoti ndodangwira yangu takagara pano. Kuzoti muswe sondo rapera. Makabva kung'anga imimi. Mwanakomana wenyu wakasvika ari muruwanzi munomu kuti ature midzimu zvose kuti uri kuti baba ndiwo ari kubuda ndizvo. Kuti achiture midzimu yababa yapamba payo. Iwo zvoenda ake kumba kwake wakazviita here. Hazi kumbosvika pano wakabva andogarepi? Vandogara kumba kwake. Ainokwa kudini kotogarawo pano. Kuzoti swiro muse Saturday sondo rapera. Ndozwe mukunda wangu uri apa. Kasi amaiyo ndikati kazi mazwa kuti here kune nyaya yenyuchi. Ndikati nyaya yenyuchi ipi? Zvikasi pamukororo wenyu apa. Ndikati ina ndidini bainini handizviziba. Asi kwasi kune chinyi kune nyuchi. Asikotorigarawo hedu sondoro tozondozwa zvikasi pane mukororo wangu mukuru. Zvikasi ndazwa kwaenda kwafamba kuti kune nyuchi. Saka tutori nemuprofita uda kuuya tatomirira mukuru wangu unogara kubhezero. Muprofita kuti wakauya zvidi kupakamuka kuseni utsi huri kupwititika nei nyuchi dzenyika dzakabvira kuita mazuva anenge 3. Dziri pai? Dziri mumba yavanoita katakishop muwardrobe. Takishop munoiswa wardrobe.
mukororo ndiye anga akuza ari imumu mwe wacho wakarora kwachitora kwakuisepi kwakuisa imumu kwabva tani tagara isi kuchizoti izwanisa iro ndipo ndakaona uyu muzukuru wangu uyu zvikazi gogo ndikati we kasa zvinoita ere kuti wana maisama watore nyuchi dzawo wakande munhu ndikati nyuchi dziri pai kazi dziri musaki ndatirege ndotore saki rangu remutaka ndidini ndi pamwe ndo rakaitoswa ngemhepo ndati ndisimudze ndizwe nyuchi dzadini dzabuda dziri musaki wow kazi hunde iye vandachidini ndafona ndakafona foni yamaki ndakati regai ndiendepo uyu mwana wamaikuru wangu akati gogo musadini maiyo musaendeba fonai vandafona maki foni yakazi maki mwana wangu iye ndiani mukadzi ndiye wakadaira ndiani kazi ndini ndikati ndaida maki ndikati uya mutode nyuchi dzenyu dzomakadini dzomakakanda ndiye firstborn yangu dzomakadini dzomakakanda akati nyuchi dzipi dzacho asi zakaya nemhepo kani ndikati mhepo iyi isimudza nyuchi kubva uko makaisa kune kudarika rusosa here zvikaziva ndikati sekuzwa uko ndainofamba hangu ndichizwa vanhu vari kutotaura kuti zviri kuzi wamai vechita wavo angirikeni wakatora nyuchi wachiendesa kumunyi kumukorore wakaromba nyuchi dzavakaisa mukorore ndikati inini handiziromba nyuchiba saka uye mutori chinyi dzenyu ndakabva ndadzipfutseke muroyi uyu uya ubvise murume wako pamwana wangu ndiana idaro manje murora manje murora enda uya pfutseke muroyi uyu enda ubvise mwana wangu ndikati imwi mwana wenyu uyo izvakanga atizira achienda kuti ndiri kuenda koororwa mukamuti handidi kuti urorwe ngemunhu wakadaro nhumbu yacho makaisepi makaisi anga anyengwa ndierekere murume wangu ndiro ndakamiti anga anyengwa ndiereke murume wangu makuti iyoni inini handidini ini handizviziba kazi inini yangu enda kwasabhuku uri kuti ndida kuenda kotora ndikati ndiri kuenda kwasabhuku kuti sabhuku adini auya adzione kuti ndozvadini ndozviripo akati inini ndaenda kwamaranga handiendi kwasabhuku bai enda kwasabhuku ndichienda kwamaranga ndikati zvikazi ndipo ndakabva ndasimukawo hangu nguva yachoyo kabva ndaenda kwasabhuku kwakutora sabhuku ndo nyaya iripo sabhuku ati ndadini ndazvizwa sabhuku uchizotuma achinyamu kwakuya kwakuona sabhuku izvani wakazobva afona mai maki wafunga kutinyi ndatuma munhu wangu saka wafunga kutinyi ndikati chambotaurawo kuna ana baba wangu nasekuru sai newamwe wacho wandatora sabhuku ndozvaindodini ndomutaurira ndipo ndakachizotaurira vakomana ndipo ndakachizofuma zuro ndandobva munda pandaenda kwasabhuku inini ndazvizwangu asi zvensa ndane mari ndozvakabereta ekuti mupurisa akauya unenge akuda chinyi mari yake asi pairo sondo ritobata nimwandanyi ndanayo sabhuku akati hazvina basa inini chachifonera wodini wouya woona chinyi woona nyuchi dzacho ini kochekwa uchigara hangu bai kogara pano saka nyuchi idzi dzichitoripo kusvika izvozvo sabhuku akati endai moise matombo pamusoro pesaki pachopo dzimwe dzakadzarasika mukomana ari kusimudza ndakabva ndandoisawo kasaki bva ndadini bva ndadzivhara dzitoripo alright pane zvamurabvunza ini ndirobvunza kuti mbuya kumatare kwedu hongu ndazvigamuchira mari yemupurisa pachazodiwa zvechimangaro chenyu $70 inowa ndo mushumo wenyu kuna mambo kuti ndo ndapumwa handiti tochizoti tozokudai kudare asi ndisati taende kudare kwacho ndine mubvunzo yandidombobvunza imimi nemurora uyu magara muchigare zvakanaka here naye mupurisa muri kuzwa muri kuona mukomana uyo uripo uyo una mukoma wake unaumbairi uko uyo izvo mukomana yoyo ndakamupiwa aine gore ne6 months upi rasta uyo ndio umwe wacho ndakapiwa aine 3 years mukomana wacho uyo urusenza kumachina ngekunga amai wake panapa aroorwa pano iye uyu ngowe padhuze pamberi apo saka wakabva watora baba wacho wachibva wagara naye tikambonetsana tikatoendesana kumatare kwana Chigwende ngenyaya yenyu yemurooro wangu iyeyo zvekuti kana wana avo chaivo kuwataurira kuti mumba mababa wanyu makamira sei wadini wamuziba kana muzukuru wakabatwayo mwana wake iyeye kana kuti baba wacho unomuziva kuti mwanaye wakabara une mwana wakadara hadini amuziviba amupurisa hadini amuzivi bwirana papa dini hapana ba
Hapana hamboni kuti ndiri mai kana chinyi chake kana kuti mwana wangu wakamutsenza machaina wane makore akapindwa zete CD kana kuti ndine burangeti rake rekuti kuba handidini handinaba asi pamusana pemukadzi ngekuti iye wacho kuti achatiwo ndakati ibhasikoro ibhara iro rakaiswa huni dzemugwati kana kuti dzemuheji pasina bakwirana hapanaba. Saka imimi maonere yenyu muri kuona kuti muroora ndiye akonzeresa kuti imimi nemwana komana wenyu mutadze kuwirira. Ndizvo chaizvo. Alright. Saka imimi maonere yenyu muchiona nyuchi idzi dzakakandwa muyadhi menyu idzi, kufunga kwenyu muri kuti nyuchi idzi dzakabva kupi idzi? Handitombozivi kuti dzakabva kudini. Kuti dzakabva kupi mati imimi iye akava akadzitora kupi nyuchi idzi mafunga? Amene akati wakadzitora kupi. Ndipo ndakamubvunza kuti ina ndizi kurumba nyuchi be. Kuti dai riri kuri kuda kundipfukira kuti wakandiuraya dzauya pamba pani pangu. Ngekuti kuzwa kuri kutaurwa kuri kuitwa handidi umusvitsira bamupurisa. Zviri kuzi pakatanga kuyaka nyoka kadoko. Kwakubva wakarowa. Kwakuya huru kwabva yauraiwa. Ndokuchizouya nyuchi dzawo dzidzi. Dzawazondipa inini manje. Alright. Saka imimi mungada here kuti sekuona kwangu kuti pane kupumhana kusvipisa nemazita, mungada here kuti titsvake kuti chii tiri pamwe chete namambo. Saka inini musabhuku ndizvo akanga taura titsvake kuti chinyi kuti waziva kuti nyuchi ngedzangu here ngoti iwe kuti nyuchi ngedzangu asi kuti abvuma ake kuya kobvuma kuti ewo nyuchi ndii ndakadini ndakakanda kuti abvuma kuti hundi ndishu ndakadini tikikake ndakakanda saka ndakati uya mutore nyuchi dzenyu hapana wakadini wakauya ba saka uyu mwana wangu uyu kwasa anga asipo banga ari kutaundi uyu mukadzi ndiye anga aripo kana kuti akazoya achitaura ari kuti ndatukana namhaiyo ngenyanya yenyuchi hatinodini ba isusu hatinodinoziwa ba pana zvinoziwa ba. Alright. Tina ndisina kuti kutaura. I think taida kutongoona pane nyuchi dzacho tione kuti dziri papi. Amba yemuone Padira. Ndida dzireo murume wenyika wenyu. Saka mudzino towama imomo. ndakazokarasika dzocho dzakasimudza mukomana achibvani. Eish. Dzitoripo. Alright. Aish. Kodzakatodza. Saka nyuchi dzinenge dziri dzipenyu here? Dziri menyu, dzaitobhururuka. Ngoti pane ndau naimwe chikuzwa. Pane chikuzwa. Dzaitobhururuka nyuchi dzichi. Alright. Dzakarazwa. Nekuchivharwa kwedzakaita. Saka uyu mukomana wakati aisakira mutaka kochidza asi hadzina kuruma munhu. Aiwa imimi pamakauya muchidziona dzenge dzadzizuruma munhu. Alright. Kuti mukomana ndiye wakati gogo sabhuku ndiye wakati aenda nematombo odini wotsikirire. Alright. Akazoti enda nematombo otsikirire.
Alright, pakanaka mama. Saka regai tizame kumbomudaidza mukomana wacho iye mwana wenyu wacho timbonzwe kuti iye kusaidi kwake ari kutiwo chii. Asi nyuchi dziripo zvechokwadi. Saka dzakatongouya dziri musagi. Makangoona zvakangodai izvi. Kundokandwa kuti rakandokandwa ngapa kundokandwa munomu. Saka uyu mwana kuchitirege ndichende kudini kutora saki rangu ratowange mhepo rekumutaka ndokuchiona zviro zvizvi ndokuchisima iyo gogo ingawani wana maisa maone dero tontu nyuchi dzakafa kumba kwawe dzakauya kumba kwawe wakumukandira pai wakumukandira muno. Alright. Usabhuku akati azviiti bangoti kana zvikazozika ukoma kuti ndizvo ndakadini ndakagara nezviro zvakadai azvidini azviiti ba Sure. Zvinoshamisa. Zvinoshamisa zvinhu zvakadai hazvisi zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika. Mai wako nyakubereka. Mai wako. Mufunge ndinorwadziwa. Aiwa. Ndinorwadziwa. Chimusasa chema mama. Kundogara mupurisa kana kurara handizvariba. Handirariba kundinorwadziwa. Nonditi nyuchi dzacho ndakadzionepi dzavanoti nyuchengedzani nedzangu ndizvisiba hongu zvinorwadza asi handimuruzini mazuva ano kwane mahosha yemabp nei zvirwere zvako kuramba muchirangarira bp rinokwira munotaridza kuzochengere zvizukuru zvenyu nekuda kwezvinhu zvisina kana basa hazvina chirobo izvi zvinhu zvinodarika izvi. Aiwa regai timbomudainze because nyaya iripo ndeyekuti mambo varipo nekukubatanidzai imimi nemwana wenyu kuti munge muchiwakiridzana kana hapana pamungamborase mwana wenyu iye wacho hapana paangambokurasei but pane zvinenge zvichingoitika zvinenge zvichida kuti imimi nemwana wenyu mudzokeredzwe mumudzoredzane munzwisisane mama. Mukadzi haitiba. Aiwa hazvina mhosva mama chiregai timbonzwe kusaidi kwake kuti iye anoti kudini ndosaka mambo wauya kuti wangu wachikubatsirai. Ndindadewo kudaidza pano ndino masoko mairi matatu ende nawo andakafonerwa ndimambo kuti ndiuye kuna mambo achindituma kuuya kuno kumhuri yepamusha uno panonzi Patande. Pane kusamira zvakanaka kwadai kwaitoti tisvike pano maringe nyaya huru inyaya yenyuchi. Tode kuzwa kuti nyuchi dzambofamba sei kuti dzizodai dzichionekwe muyadhi mwamai enyu dzambobvepi chii tiri kunetsa muyadhi mumunda apo. Okay. Ngavoti muchidimbu ndakatongodedzwa ndobasa. In fact ndakatongobva nyuchi ndichitodziona dzapinda mumba mangweni. Chachiri chingani chamakadziona? Andichada kuziva madhetsi acho kuti yanga iri Saturday. Ndokumakadziona? Ndipandakadziona basa Sunday ndipo ndakazotodzi ndaforamba ndizvanzi wasiya kumba kurate ndikati kumba ndasiya kurate zvanzi pane nyaya handasina kumbozvitaura hangu basa kazi pane nyaya yekutaudzi pane nyuchi dzaunetsa kumba tikati of course zveshuwa nyuchi idzodzo zveshuwa ndangosiya dzibusana ngofunga kuti pamwe inyuchi dzingoriwo dzega. Nyuchi dzakapinda mumba mukona mukasvika pane kachitakishop kangu kanoshandisa kadaro. Alright. Dzapinda muwardrobe. Dzapinda muwardrobe. Atina kutoziva kuti nyuchi dziri muwardrobe. Patakangona takangoti pamwe nyuchi dzirudini dzinotendererawo zenyuchi diti kwatomboti isirai ichi ndowe nyuchi dzinogona kudini kutizha. Asi pandakazofuna ndakazovhurwa bhozi mutaura akazoti adaenda kuchechi. Ndipo akachiti akanitore hembe muwardrobe kwakuona nyuchi dzadini dzitori nemukuzhu. Okay. Ndadaro ndikati ndadaidzwa kubva kubasa ndochiita sei nenyaya yenyuchi kuendawo kwandakaenda kwachibatsirwa nemunhu akauya kundibatsira kungobvisa nyuchi idzodzo. Kubvisa kwakadzita akangodzivhisa mabvisi akadzita patangodzirasawo patakangodzisiya. Saka
ndikushaya kuti pamwe kuti ndakaisa muyadhi memunhu kana ndikadi asi ndakangobviswa tichingodzidi machingodzirasa wose nyuchi dzadziri umbana umbotsvaga kuti nyuchi dziye dzadzoni changori chanani uri kungobatsirwa kuti nyuchi dziye dzidi dzibvowo paumba. Nemubatsiri kuti nyuchi dzibve mumba. Mubatsiri adzibvisa nyuchi wakadziise papi pamungatinongedzera kuti akadziisa apa. Ndouye panofunga angu svito parodi mumiriperodi pamiriperodi dzingori musaka ingodzidi muzanyuchi dzadzidi vangotsvaka kudai ungodzitsvetawo murodi ungodai ungodzitsvetawo chi bai vadzitsveta ipapo nemunda wamama wanyu. Saka chii chakazoitika kuti dzipinde muyadhi mama wanyu? kuti zizori dzakazopinda muyadhi handinyepa asi semazwira endakaitawo munoziva kana mungoriwo munhu munonzwa zvamunonzwa vakanzi mukomana wangu uyu ari apa kuti akangoonawo masakeri akati pamwe sake semunhu anoenda kubasa aenda kotora sakeri rifanira kupakana chi mine nyuchi kana dzadzimwe dzakafiramo here pakubviswa kwadzaitwa kana kuti dzakadii dzadzirimo nyuchi idzodzo. Asi iye muprofita uyu kana kuti wakauya uchikubatsirai hawana kutsanangurira here kuti nyuchi idzi dzingava dzine chimwe chiwano chiri mukati? Handi kunyepa muprofiti akangova achiti ini nyuchi ndokwanisa kudini ndakatomboenda kwandakaenda kwamuseve unoziva kana chitiko chakadai chaitika unongoroona kana kuti chinhu chaitika mumba nyuchi nini undoroona kana ndakazotorifeiwawo kune zvanzi daiwaona nhengi pamwe ndi anokwanisa kudini asi profiti kuya kwakaita anotoshanda akatonditi ndo ndakatozviita usiku ngwanjembo ndakatokwanisa kufamba usiku ndide kazini ndoenda kubasa mangwana asi chakakwanisa kuita kubvisa nyuchi hapana chakataura hapana chakadini. Saka apa mubvunzo uripo manje ndiwe kuti nyuchi dzidzazowanikwa dziri muyadhi mamama wenyu apa zvakare imimi namai wenyu zviri kunzi namama pane kusawirirana kuripo imimi namama hamudyidzani chii chinoitika namama ngei musingawirirani namai? Taakutaura nyaya iyi babaka tautaura into details zvishwa ndine mwana wangu musikana ari kuchikoro Sunside ari form 3 form 3 akarwara tariro tande akarwara saka kurwara kwaita kwacho kuti mwana kurwara asi akazosvika pakuzoita unga asvikirwa pakurwara pepe zvikanzi inini ndini Eric Tandi kuti ari baba angu ini ndakaurayiwa nemai yako handitika tadaro handiri kunyeperai baba ndakadaidza hama dzese nana mukoma nana tikafamba kwatakafamba asi basa kwandi kutaura iwo muchembero wakabvunzwa zvikanzi munozviziva here zvikanzi nyaya yemukutaura iyi munokwanisa kuiziva asi takaita ndisingazvizi manitaura pandi kutaura mozotaurawo here zvikanzi ini handizi mushonga wandakapiwa tini ndakapiwa mushonga asi anaoziva kuti mushonga wayo ndewekudini ndewekuuraya murikuona saka tagara kudaro nana muchembere taita izvozvi kutozorwirana kwacho nekudidi kwacho papangundisasa ndanongoti inini hangu semunhu une mwana wangu ndindogarawo kumba kwangu ndichindozvibatsirawo ndichindozvibatsirawo inyaya yekuti tafamba kudai taiti akatotaurawo zvaakataura dai mabika doro inini ndakaurawa zvakati dai mabika doro mumba mune zvakati zvakamira so vatotaura vanhu vese vanga varipo kana ndikadadzana mukoma jekishana vanga varipo nevanga varipocho kana ndandosiya umwe mukoma anga aripo paitarwa nyaya yacho kuti zotange kuti titaure nyaya yekuti tibike doro zvakaenda kuonesa because mufana wandakaenda naye inini wangu inini mini wangu last born akachiti achisvika pababa pakabva totaura zvikanzi kwamatoenda imimi nezvamaita imimi atsokuda akatopopota watoenda zvikanzi bambo maitira taitaya inini kana kumba kwacho kwakutonesa because ndautozi mazodai songe asi ini chandisina isimba rekuti ndingauye pambange pababa handii simba richiitira zvinhu mai vangu asingazvidi kana kuti zvakaitika zvacho zviri zvekunyepa dzino matoro ndakazviita kuti pamwe kunyepa pamwe mwana kundosvikirwawo zvekunyepa kana kuti kudini asi kuti tiite hasha yekuti baiyo zvakataurwa paya makazvizwa here kana kuti zvakadii iwo wasingadi handina simba
chandokwanisa kuzvigarirawo pamba pangu nemura ndichitokwanisa kubatidzirawo mwana wangu kuona kuti zvirudini zvikuita here kana kuti hasi kuita here. Saka izvozvizvi mwana ari sei ari right here mwana pakubatsirwa kwakamboitwa zvacho izvozvi sofa ari nani haasi kusangana nedambudziko kubatsirwa kwadi kuitawo tichifambawo ndichibatsirwawo nemwana hapana dambudziko rati paizvozvi. Asi imimiwo semwana akaberekwa namai munozviona sei musiri kudyidzana naamai vakakuberekai hamuone kuti panoda kugadziriswa? Ya ipapo magona baba chinodawo kuti chigadzo zvakafanana nenyaya dzakafanana ndizvizvizvi mai vangu uchiri mupenyu baba vangu vakafa asi kana chinhu chakuitwa nemunhu akafa hatichazivi kuti uchasvitsa papi asi kungoti zvomai wari kuti hatizvizii zvinhu zvabuda hana maitiro andinoita asi chakangoda kuva kuti tingogadzirise tagadzira chinhu kana zvirizvo kana zvisirizvo tuchinatsa kuonera pamwepo kana kuri kuzi tofamba toenda kwatinoenda tuchizwa kuti ishuwa here kana kuti kunyepa here kana ndakashaisha kana kuri mwana kuri kunyepa ini ndinokwanisa kuripira mai yangu kuti mwana wangu wakanyepa wakadai asi kana zviri zvezvezvo tingombira zvingogadziriswawo tigarewo zvakanaka tingomhoresana namai yangu mamhoresana taingoita kudhara. Iyo mama chokwadi ndiri kuzwa sekuti wapinda mukati menyaya zvizere nekuti kana takagara panyika tisakanganwa kuti mai ndombereko mai wakagunun'una hapana kana chinotinakira muupenyu asiwo mai kana muine kubata kwakadaro hatikukurudzirwa kwakadi futi kwakashata. Solution ya apa ndeyekuti imimi vana namai nemuroora munotendawo kumba kwabereka ake nekuti nyaya ndiri kuona iri kubata futi muroora mukati handiti iwewe unoendawo kwana sekuru woudzana sekuru ana sekuru nyaya yakamboitika iya taakupinda mudare mwamambo Marange toda kuti tifambe tiri pamwe chete tichenesane inini namai wangu kana ari mwana ari kubuda achinyepa zvinobuda pachena kana chiri chokwadi zvinongawo chiri chokwadi togadzirisana kana iri sori zvinhu zvese zvoenda zvakanaka. Anditi aiwa tinotenda mama mungava muine chekutaura here pamusoro pezviri kutaurwa? Ini ndinotaura ngenyaya yekuti ngoti mena kuti yanga aripo ndakamutaura ngenyaya yekuti nyuchi mukadzi wacho wakandituka wakakutuka achiti chii akanyatsa kuti brati shiti muroi uye wabvise murume wako pane mwana wangu muruzwa akandituka mukadzi wacho uyu asi ndandafona nhamba dzake ndichifunga ndiani ndiri kufonera uyu inini ndo chakazoita kuti ndiende kwani kwasamurikati nyuchi dzomaunza mumba mangu ngedzangu here nyuchi nandizi kuromba nyuchi be ndo ndakaita ini sinza ndizivi panozipa ng'anga kana izvo takabvayo kun'anga kwacheyo kuritawo asi pana kun'anga kwandakambodini be ndakamboenda asi ndipo ndiri kuona nyuchi dzapai dzamumba saka ndipo ndakazoenda ndikati ndakutaura sabhuku kuti sabhuku auya pamwe pane zvanoita kuti nyuchi dzidini dzibve pai dzibve mumba sabhuku ndipo akataura zvokuti ini napane zvinoitira kutodaidza upurisa wamambo ndiwanodini ndiwanogadzirisa nyaya kuti zvidini kuti zvipere. Aiwa tinotenda. Saka akoma nyuchi idzi dzinenge dzane nguva yakareba sei makadziona mazuva mangani dziri muruoko? Ndingangoti zuva ndakuudza here Saturday ndo pandakanzoona dziri kudii dziri ngotenderamba Sunday pandabva kubasa chiya kunotsvagwa munhu akandibatsira ndo pakabviswawo nyuchi idzi zveshuwa the whole day yacho yeSunday yacho dzakatenderera kusvikawo dzazongoperawo ndaingodziva iwo senyuchi dzori kuona izvo ndingoramba muchingofutsira moto nyuchi pamwe dzinodini ndidzakwanisa kuenda kwadzakaita sandiziva kuti pamwe kuti kuuya kwadzakaita kana kuti kuona kwakaita uyu dzakauya kuno here kana kuti dzakuno here kana kuti wakangoona pazvinhu zvandakandango mabvisira takadziita kana kuti wakazongoona wasakiri nenyuchi here kana kuti zvidii because nyuchi idzi dziri kutoratidzika kuti dziri musagi dziri kuratidzika kuti nyuchi dzacho dziri musagi dzitori musagi dzakawanda kuratidza dzakarasirwa kupi dzakarasirwa ipapo panzvimbo yatadziona. Saka pendenge ndoda kusvika ndepekuti ndikubvunzei kuti imimi pamakabatsirwa pane karinyere kupere kekunzi kana kuti mama ndo ari kutumira nyuchi kana kuti nyuchi ndidza mama? Hakuna zvanditi kuyepa ndati murume akandibatsira hana chaakataura chaakwanisa kuita kudini kubvisa nyuchi idzodzo zvokuti inini kana neni kana kuti nyaya dzekumashure dzacho
haana kumbozvitora seizvo zvakava ndakaya ndichiti zvabva kuna mama kana zvinhu zvadii inyuchi dzakandouya ndakakwanisa kungozvibatsira kuti nyuchi dziye dzibve saka kubatsira kwacho kuzvibatsira kwandakaita handidazi kuti pamwe zvine purobhuremu neni kana zvaane papi aya purobhuremu handisi kuiona kuti zvingaite dambudziko pari kuzongondoita dambudziko ndepekuti nyuchi dzakaonekwa kumba kwenyu dzichibva dzazorasirwa kuyadhi kwamama ndo pari kundoita question make kuna mama kuti sei nyuchi dzakaonekwa kumba kwenyu imimi movha mazodzirasira kumba kwangu muri kuti ndedzangu here kurasira kwavari kutaura kunozi kura zvofunga sakira ndokutaura nezvaro nyuchi ndofunga dzaingoti padzai munoona dzaibviswa dzichidai saka munhu aindosvika kokutura ndofunga padhuze neparusosari pamuchemberi paikutura kuti ndisakira chino ndo parakazosara iwe kana kuti zvakadidi ini handina kuzoona hangu kuti waidembozi ini handitoriwo bhizi nekubvisawo zvandaibvisa rusosa rune haiti yakadai au imimi kusaidi kwenyu nyuchi dzakatorwa dzichiiswe kurodhi ukanditi asi dzazojamba pakakwira pai pekubva dzatsvetwe pai mukati ndo pari kunga kakunetsa saka tauda kuti tichizwe kune wakaonesa wakariona sei right akoma ndati ndaitobvawo kwandandiri kubvawo ndodzi temptation tandi okay ndaitobvawo kwandaibva ndakutopinda pagena ndanasagi nyowani riri mukati memunda rakatsvetwa musaidi merusosa ndatofunga kuti pamwe isagira tinoshandisa chi kubasa kwedu kwatinochera ndati kuti ama ndodi ndoritora ndichifunga kuti pamwe ratowa nemhepo pandakasvika ndichirisimudza ndopandakaona mune zvinhu zvirimo ndopandakabva ndadaiso ndichitoguma chiti pamwe zvii marara ndaona nyuchi dziri kurasika pasi kwa ndatosiya muine dzimwe ndatotitsvete ipapo nyuchi dzenge dziri dzipenyu dzenge dzakafa anga dzakafa dzakangoiswa imomo saka maona nyuchi idzi makaita sei makabva mauya bva madini ndakabva ndabva ndataurira gugu kuti ndo zvandaona apa saka ameno mambo kuti vari kunesa Maxwell temptation yakuti ndakaona sagiri nenyuchi dzakafa asi riri kusaidi kwamama yenyu imi muri kuto zvedi nyuchi takaurayawo nehutsi hwemoto handiti dzichibva dzauyawo kupi kugeti ndokwamakatsvetawo asi pakuchinetsa kuti dzakajamba sei chinhu chakafa ende riri sagi kuti ridini ripinde moni ndichafona kuti dzipinde mugeti kunoku ndo pari kunetsa because haisi waya karusosa kuti titi mhepo haikwanisi kujambisa kuti titi pakafamba sei ndingangoti hangu ini hangu pachanga kufunga murume aitibatsira wacho ka because padistance ndinofanira ndichazokuratidzai paibva pacho achiita zvanga achiita hana uzonzi hangu kuti aidzidini but kana iri dambudziko handiri kunyeperai madziche muripo kufamba kwakanaka kwakunzwa kuti chinhu dzacho dzine dambudziko here chine dambudziko ndechipi muchidimbo handiri kunyepa ndingada kutsvaga zvakawanda ndingada kutaura futi zvakawanda kana tinewo dambudziko panyuchi idzodzo dziri dzangu ndine dambudziko dziri dzangu munonga muripo munonga muripo zvinongobuda chi pachena kana dziri nyuchi dzekuti wozi dai kuri kuzi pana panodabata dzakafa handiti asi dai kuzi pamwe mufana akatoona dziri live aitoti zveshuwa saka ndinga kutora kwaenda zvaingo kwaita kwakuti pamwe kwakuri ndoraswawo kurasa kwaita but kurasa kwakaita pacho pamwe hanozozi hangu kuti ari kuorasira papi kana kuti ari kudini saka azorasira muyadhi mauri akarasira muyadhi mamuchemberi ndokuona kwazoitawo mukomana sandoira kuti pamwe zvinogona kunga akangoitawo sekunga ari kudaisiwa asi kana riri chokwadi chekuti nyuchi kaunini andarasira kuti ndakudzorera zvinhu zvangu zvinondinetsa ndakudzorera kuna muchemberi zvinobuda zvinooneka zvinonzwika aiwa tinotenda inini nditoda zvemuti kwazi zvazi nyuchi kukandwa kwangu handi kutaura kuti ngedzangu iri ndo pavari kutaura kuti nyuchi idzi ndofunga munhu aiwabatsira ndiye akangokanda nyuchi asiri kuziva kuti ari kudziisa papi asi kuziva kuti kwakukanda murusosa mangu ndo matsanangudzira vari kuita munhu akandibatsira haana chaakandiudza chakakwanisa kubvisa nyuchi saka kuzozivawo kana kuti migano yekuti zvakamira sei kana pandiri kuisa zvinhu zvakamira sei anogona kuvasira kuti akatadza kuziva sati kuti handizvi zvekuti tingaswera hedu tichinetseka kana kuti kudini asi chitongodiwa ngechongoti kana mati
dambudziko semataita muchembere kuti kona nga ndamupoma kuti nyuchi neti dzawo ende zvakanaka ende zvakasununguka kunoendwa kunobatsirwa ndofunga baba muriko kunobatsirwa kunodini zvinotaurwa zvese baba imi nyuchi makatora nyuchi mukaisa kwamuchembere nyuchi dzenyu dzamaita zvamaita ende uchitozoona kuti saka kubatsirwa kunakaita kuti pane zvakaditikawo ere kuti pane zvakasina kuitikawo zvakafanana nezvozvo. Alright. Inini pamwe penenge ndoda kusvika kuti ndionesani nemi ndepekuti tomboti alright. Mafamba kwamafamba maenda imimi munoda here kugadzirisana namai wenyu kuti munge muchidyidzana modzokera parudo rwenyu rwemwana naamai munozvikwanisa here izvozvo kusvika pari zvino kana zvino magadzirisa zvinhu zvese izvi nekuti amai mukutsanangura kwavo vari kuratidza sekunge vane bundu pamwoyo kuti mwana wangu haangandidaro mwana wandakabereka. Saka inini ndiri kuti munokwanisa here toti mafamba zvagadzirika izvi munoda here kuti rudo rwenyu rwemwana naamai ringe richidzoka. Inini parudo muri kutaura mukuru handizveshaya asi dambudziko hombe ndora ndanjitaura izvi kuti izvi nyuchi dzazouya dambudziko hombe riri kuitika enda kutaura kuti mwana asikana nekudai zvikanaka kuti tizive kuti zvinhu zvinoitika kana zvakaitikawo muchembere akaitika zvakaitika asi hapana panondorasa mai wangu ende kugara kwese uko kuti zvisati zvambabuda ndaingoya tichiona namai wangu panapa. Saka zvinhu zvekungoti kugadziswa kwezvinhu handi kuti idambudziko kana kuti chii kugadzisana ini rudo namai wangu ndagara ndinaro iwo kana nodoneni vanogara wandonono asi kuti unoda kugadzisa zviro bozi chinhu kana chichinetsa chinofanira kugadziriswa kana muri mumusha tosangana zvakawanda mumusha zvimwe zvacho hazvida asi unongora kuti ichi chabudawo apa ichi ngatichiona kuti ishuwa here kana kuti kunyepa kana ndini maendera ndakatoita kuti muchembere kuti tizoende kwatakaenda kwacho ndakati tokumbirawo muchembere uyai mumbozwa tatorora mumba mangu uyai mumbozwa zvekuita mwana tiri pamwepo ende zveshuwa zvakaitika tiri pamwepo zvaitika tikati ainotochidi solution kati chimbofambe pakufamba posangana zvatakasangana nazvo kubva patakasangana neizvozvo ndo patoti kana namuchembere wangu kana kudidini kana kutaura kwacho kana kudidini kwacho kana kumhoresa ino mhoresa maswera asembe asi tozwa kuti muchembere anonga anyongodairira kuti akadini akarwadziwa nebundu kana riro bundu racho rekuti mwana wako wakazotaurira kana kuti wakanyepa here kuti zvakati ndo zvinobuda pachokoro kuti kana ari mwana wacho achinyepa toti iwo wainyepa kuti ndivenga namai wangu asi kana chiri chokwadi zvinhu ngazvigadziriswe togarawo zvakanaka. Alright. Imimi mwana asati abudirwa uyu mwana asati abudirwa nezvaakabudirwa nazvo kumashure uko makambonzwa here karinyere kupeke kuti amai vanodaro varivo vakauraya baba? Ndisingadai kuchepa nekutaura chokwadi pane vanhu vaya vanombouya vaya munoti ana tsika mutanda ndofunga zvane mai baba vangu ndofunga ane 32 years afa asi pa 32 years afa pacho soko iro rakambobuda rovha rachizodzoka futi pamwana rakudzoka futi pamwana pa 32 years idzo zvichangoti pamwe kubuda kwesoko ramutsika mutanda pamwe kunyepa kwavo asi rakazodzoka futi rapamwana futi rakangofa neiroro. Mwana uyu achibuda uyu uri kubuda aine voice rababa wenyu here kana kuti ane voice ripi pakutaura kwake semunhu akasvikwa? Chandisingazivi pakusvika pavoice hameno wanonga waitera asi chino kana chichingosvika hameno sandati tingada kuzotsvaga kuti tidididi asi chikuruka vanhu varipana chikuruka kungotsvaga solution yacho tozoona kuti zvakamira sei kuti kubuda kwevoice hatichizivi kuti pamwe voice ndo rinobuda kana kuti ndo chii chinoitika asi ndo mabudira yazvakaita saka zvabuda zvakadaro handichazoziva kuti voice kana kuti asi waitorwa mutonono wachitozviona vanhu kwakuti kumbira bute mwana ari form 3 unobhema bute kudai kwakuti dzakanaka hotsira kanaka 1 achitaura mataura aita form 3 handi kuti kwazi kuti musikana todzokazve kuti isusu mwana uyu kubudirwa kwaaita muchibva mambofamba kubva mange mambozviradzika hazvidaro here zvizvo zvazoite kuti nyuchi dziuye kuti muone kusimudze musoro? Handinoda kuudza pepe ndikati nyuchi dzabuda hana kuda kusimudza musoro inini zvinogona kunga zvirizvo handi kunyeperai asi hana kuda kusimudza musoro kuti zvazobuda ngezvipi asi muchembere ndiye azotokwanisa kutosimudzwa musoro achidini rekurwadziwa asi inini chiitiko ichocho handi kunyeperai chiri kutorinetsa kana ndanhasi nyuchi dzinopinda mumba tsodai asi handasangana nezvakadai maybe pamwe kuti kuri kusimudzwa musoro pokuti hausi kunzwa here pane zvandakataura hanichazvizivi saka
saka ndati kuti best solution ni mama agona zvesho kwakuru ndoti ufanike ndimi munopedza zvese motoendeswa kwamunotoendesa tasvikawo ikokoko tonzwawo tosunungurana ndo papa ine rudo rwangu basi kuna ndakashayishira baba yangu indiro zvishwa ndokwanisa kuwaripira mai yangu ndakakushaishirai pane nyaya yakati ndakashayisha zvishwa ndakashayisha handiti kunyepa handirambi because hasina kubuda kwandiri asi handirambi chadi kuita zvezvo zvinizvi kutozama kutoprotecta kuti nazvinhu zvazvauya izvi ine mutora yeye ndakamboifunga asi hana kuzvitora kuti ndibva ndafunga ndachiti ndazoona nyuchi sei zvadai ndangoti ndinganingosvaga unobatsira ndobvisa kana zvabva zvoenda amene bangupuchawa futi zvimwe handichazvizivi asi kana nyuchi zviri zvega izviri zvega zvoda kuti zvioneke zvizivikanwe kuti zvakambombira sei zvakamira sei pakurarama tinatse kugarisana nawo nekurarama zvakanaka izvozvo pamusha pano ndipo ndakabarwa ndini mukomana mukuru wepamusha pano watori vana awaroora awa ndiwo mai wangu ini mai wangu baba angu chaicho akasiya inini ndikuita form 4 vose wadiki wakazouya baba wao chaicho kuti vanozoziva kuti baba waidedede hawatomunatsumuziva asi ndii ndakatorerwa ndi baba angu zvanozoziva kuti ndakarerwa ndi baba angu kusvika kwasvika form 4 ndikafoirawo ndikadi asi ndoziva kuti baba angu akandirera handingi nangu akasara ndiakati aiwa tinotenda zvikuru aiwa zvakanaka nekuti muroda kuti nyaya dzigadziriswe dzifambe zvakanaka saka toenda kumbondoona alright dzakauya dzichibva tapinda moto tingoya pano dzinge dzakawanda dzinge dzakatowanda asi hapana munhu akaruma here zvikuruma munhu zvekudzizaira kuruma munhu nokuti pakudzarisa pataite toti atiri kubatsirana asi unozonorumawo upo neupo saka dzinge dzakaungana dzakaita mupfuzvo kuti angefanika nyuchi dzinoita dzona unotsvaga mukoko dzimwe dzakazounga mama nedzimwe futi handiti tomazonga mana dzimwe dzakazopindawo sei dzazangoza dzazangoza saka muroora pamakaona nyuchi dziri mumba makadidi hapana ina muna kutya here kuzorara mumba maona nyuchi kuti mukati munogarikeremusikatorara kusvika tatozotodzidzapa after 2 days akuona kuti zvaananiya chekuraita zvakuita the very day yachomutobatidzairaswa dzakauya bvadzadzara mukwa wese indatoramwa ndikati maimfana indazvitadza zvikazemaifana ndikati haningoti zvandataurwa ndekuti mchiita ambaitoisa muti mbona madziro ese matai takapisa matai 4-5 matai emotikatikuti bati dzairamba dzatombotisa dzatomboungana futi apa kuna dzairamba kubuda dzakazongoparira azotondimusa ndatoramwa ndikati tora mavhidhiyo ekuso masabhumaura pamusha paMaxwell Tande panowa ndo pakaoneke nyuchi muwardrobe saka ndapinda mumba ndichiratidzwa kuti ndione panzvimbo panga pakazorora nyuchi ndapaona saka nguva dzino ndoda kubvunza mai anova amwene emuroora ane imba yakapinda nyuchi mai makazvigamuchira sei maonawo nyuchi mumba isu nyuchi takangoonawo dzirimo takashayiwa kuti dzauyawo sei chii chaitika kuti dzinge dziri mumba imomo ndo zvakaitika asi nyuchi idzi dzakabvepi madhoo enyu haavharwi here ipapapa ndo panei pakavhurika pawindo apo waindosiya pakandovhurika padhoo apo saka kusaziva pamwe dzakangopinda neipapapa here hatinoziva kuti zvakafamba sei dhoo rewodhropu ranga rakavhurwa
pandipa pakavhurika pasaidi pacho kudai, so angatonanika pendi rake kudai nyoro mumudhu macho. Alright, ko imimi ipo panapa pacho pamagariro enyu amakaita na vamwene venyu makambogara sei na vamwene, munowirirana here kana kuti hamusi? Hatitombowirirani zvachose. Chii chiroitika kuti musawirirane na vamwene? Handizivi, vamwene vakatanga ndichitotanga kutororana nemurume wangu, ndofunga first born yangu ya96. Kuroorana kwetakaita wangu vasingatodi tiroorane. Takazoenda kwamambo Chigwende, kunozi kwaChigwende. Ndo kwaChigwende vakati sei munorambidza vana kuti varoorane, vananga varoorane, ndokuzoroorana kwetakaita. Saka kubva ipapo kusvika izvezvi kuwirirana kwacho tomboti kambowirirana tombodai zvichingodaro, saka kuwirirana chaiko hapadiniba. Hapana. Alright. Vanouya ndina vana 4. Okay. Ndine mwana wa 96, ndio first born, second 99, third 2005, uri 2008, uri form 3 izvezvizvo. Okay. Ko uyo watanzwa kuti ari kubudirwa, chii chiri kuitika pamwana? Mwana waibudirwa, asi paakazoya chakatinetsa ngecho pakutanga pamashure, mwana waiti akasvika pamushavu waitanga kudhirowa, achidhirowa wotaura zvaaitaura, ndakaurayiwa inini, waiti ndakaurayiwa. Inini mai wako wakadini wakashata, ndakaurayiwa. Kubva ndakafainansa ndazorora, mweya wangu undotenderera. Saka ini ndau ndidini ndizorore. Isusu takashaitoita sei? Takadaidzawo mwanhu ukama. Takatanga taenda kwaSabhuku. Sabhuku yaibvunza mwana, Sabhuku haana kuuya. Takaenda keChitu, Sabhuku yaibvunza mwana, Sabhuku haana kuuya. Okay. Kusvika Sabhuku waita zvekufona pafoni kuti ini ndataura namai maki, endai mutaurirane, svikiraiwo mhai kwazoti chinyi? Yaitite sei titaurirane, saka ukatuma mwana wako musikana kuti yaitidini titaurirane. Isu kwakaenda pamba wachingosvika mwana wakatanga futi kudini kudhirowa, kubudirwa. Mwana wakabvunza mhai kuti iwo hauzvizivi here zvawakandiitira, wakapiwa mushonga iwewo wakapiwa neshamwari yako ukandiisira muchikafu, ndikaparara inini. Nanditi munozviona mushonga aide kupfuudza here kana ndowanga uri iwei? Mushonga handichazivi kana wangoda kupfuhwira here kana kuti wakudini, handichazivi. Iwo kutaura kwako kwakazoita tazofamba wakati kwazi inini hunde mushonga ndakapiwa asi handisakaziva ndo pazvichasvika. Okay. Nekuti wakabvunzwa iyo kuzi iwewe sei futi iwe usina kupa munhu waifanira kunge wachipa utape ndakaparara inini. Wakati iwo inini make anga asipo, ndosaka ndisina kudini, ndisina kumupaba. Wakandonyora form 4 achibva aenda anga achiri kunyora, saka wakangopedza wabva aita sei wabva aenda. Saka ini hana kuzokwanisa kuzodini ba, zvinouzokwanisa kuzoitika zvikaziva pasina newanjero wekuti gara apo iwe gara apo. Zvikazi vanhu vacho havana kuzozviita. Zvinhu zvaibvunzwa nemwana izvo zvatisiti taibvunza ba, zvinhu zvaibvunzwa nemwana. Zvikazi ndoda kuziva futi kuti kicheni yangu yakapwanyirwa. Okay. Iwo akati kicheni yanga yatsemuka. Zvikazi papa ndakuregerera zvati kicheni yanga yaita sei, yanga yatsemuka, ndadini ndakuregerera. Okay. Ndio maitikira. Zvikazi ndoda kuti padini pabikwe doro roda kuti ribikwe munani, muna Zvita, kutanga kwaZvita kana kupera kwaZvita. Saka isusu takazongogeregera ngekuti mwana zvaangachuya achiita pese apa haana kusvika achimbobudirwa zvaangachiita. Saka tichazivi kuti zvakabva here kana kuti zvakatsitikwa here kana kuti chii, ngekuti mwana zvaaita anga asingachaiti. Okay. Saka tichazivi kuti zvakaendepi kana kuti zvakadini kana kuti zvakadini. Saka kundobva ipapo hatisi kudini, hapana kutaura neumwe. Inini chaiwo vanodzipura muriwo uri mugadheni mangu, endasima wane gore rakadzipura kudzipura mugadheni mangu, kwete kwemumwe munhu ba. Vanouya kumira pakati pemukova pangu vachindituka maswa kuti imbwa iwe, zvakafanira zvawakandifonera zwana, imbwa iwe. Inini ndiri munhu inini, kushaya bereka haisi mhosva, kufirwa haisi mhosva. Vanouya pakati pemukova wangu vachitaura zvavanoda, vachituka zvavanoda. Vakatuka mwana wangu kwasawe, mwana une mukadzi uyu akati kwazoti mwana wekuhurwa iwewe. Mazvona zvinhu zvinondiwadza pamwoyo pangu, akati hausi mwana wemwana wangu, uri mwana wekuhurwa iwewe, kwazoti mwana wekwachiyadzo kuita nekupa mwana wangu inini kuti uri mwana wekwanhingi. Saka nyaya inotorwadza kuti dai taikwanisa kana kuenda kuma-DNA test kana kwatina Shemugabe kuya unozwi unoitwa mahara kwekwe. Ndinotoda ngeundorwadziwa kupa mwana wangu kuti vachazokura aine kakufungira napa nhasi wavanhu vakuru. Mwana wamunhu mukuru asi mwana mudiki ba. Mwana wangu kwasawe wanteera wachiri wakambocheresa kumunda kwauko, wakarwa munda iwo newamwe vanhu, wakatopamba munda usiri wavo wakatora nekwavamwe vanhu. Vatora kudaro zvezvo vana wangu vaira kocheresa, so vana vanga varwawo munda vaiteera vachivarwa kumunda vachiteera vachivarwa, vakambosungisa mwana wangu. Iyo mhai tikateera isusu wasungisa mwana kumasojei pamatende apo, tikateera tikati konyaya ngei, zvikazameno ndimbuya wacho vati kwazi musungei ngekuti wandinetsa uri kuchera kumunda kwangu. Tikati kopazuro nezwana, wakarwa newe kwaNyamukunda kuti watore munda waidaidza vana, wakarwa newe kwaNyazika kuti watore munda wachidaidza vana. Saka nhasi uno yava mari here, saka wasingachadini, wasingachadi kuti vana vachere.
saka ini zvinhu zvese zvinongondirwadza izvozvizvo ndotonasoti kurwara kwanditotoita kandiwa ndobudza mabp asingaperiba ndinotorwara pandiri pana bp neshuga zvese istress kwamba nchidini ndichifunga nezvavanondiita pamusha handina kana rugariba pamushana wavo zvinhu zvinotondirwadza. Ngatiende panyaya yenyuchi kuti nyuchi imimi tazwa murume wenyu mati achiti nyuchi ndakazodaidza muprofita kuti tibatsirwe kuti nyuchi dzibve pai mumba handiti nyuchi dzazobva mumba handiti makanodzira sepimi nyuchi masaka haana kuiswa apo here apo ini ndanga ndisichari pamene kuti masaka akaiswa ipapo handichaziva hangu nekuti mai venyu vari kuti masaki akazoonekwa muyadhi mwamai yenyu aine nyuchi wakandifonera ndakaita mistake zvimwe vese vanasabhuruse ndakarekodha zvetaitaura pamashure nanasabhuruse zviri mufoni mangu ndakazvirekodha apa ndakatadza kutozvirekodha amene chakambondivhiringidzawo chinyi ndandoperekedzwawo mwana apo iwo akafona ndikati hello pese apa ndisafunga ndaitadza kuwamhoresa ndainga wamhoresa vachiramba kwanyanya chinga wamhoresa pese mhai maswera sei vachimboramba kwanya ndaita kafo wozodaira mhai maswera sei pese saka musati ndakangofunda ndakangoti pamwe wafona waine zvauri kudawo nditaurirawo zvakanaka mhai vati imbuka iwe imbuka satani muroyi ndikati kochii makarasa nyuchi dzenyu temuwanhonga saki akauya naro achifunga kuti ngeredu atowa nei nemhepo iyo riri saki renyu remakarasira nyuchi dzenyu handi muzvona zvichireva kuti saki harina kukandwa munda maoba iwo ndiwo wakatonhonga saki wakaenda naro kumba kwavo wari kuda saki kwauzona saki rine chii rine nyuchi ende futi nyange pacho pavari kutaura apa kapa pamunda wakatowedzera munda wakaguma uko wakabva uko kwakuine munda wawo kufamba kuya kuno kunosebya kudhuze nenini ende zvekuti ini hana simba ngekuti maina sabhuku vanowirirana ipapo handipo pawo handisi kana kudini vanowirirana vanototengerana hembe fanika kumunda kuchacherwa uko hembe bhutsu saka iri handina simba handina kana kukutaura rimwe zuva kuti chatowirira ndindakatotumwa nazvo inini ndiri kuenda kwasabhuku ndati ndiri kuenda kwasabhuku anditumwa kuti ndiendeserewo nezvinhu izvi saka ini handina kana kwandirotaurira handina kana simba kana pakurwara kwemwana wangu handina kana munhu akakwanisa kundibatsira asi ndakaedza kuenda ndandazi kwasabhuku ini nemurume wangu tindoti 2 murume wangu akarwara gumbo mwedzi wese asingaendi kubasa havana kana mubvira usika pano kana kudini ndikangorapisa murume wangu kuenda kumadhokita sekudini tingoti pana handina mubvira napo wapumha kana kuita sei ende saki renyuchi handina kumboraswa kumunda kwavo saki rakatonhongwa Alright, saka imimi tiri kuona pakati penyu amai nemi nemwana wawo pari kuita gakawa mafungiro enyu muri kuti gakawa iri renyu pakati paamai nemi muroora ringagadzirike sei kuti muwirirane mwana upi iye mwana wawo imimi mwana wawo mukomana wemurume wenyu nemimi wacho kuti muwirirane naamai muri kuona kunge pangade kuitwa sei kuti mugadzirisane munge muchifambidzana handichaziwe mimi ndimototibatsirawo nayo mhai wacho aripo nesu tese tiripo asi mimi kuwirirana nawamwene wenyu munoda ndinotoda zvakanyatsa nditomboumbiridzawo ndotombotenga maepuroni ndichitombopawo ndichifunga kuti pamwe zvinodini zvinopera zvinogadzirisika asi zviri kuramba handizivi kuti ndakavashaishirei ndakatombowabvunza ndikati mhai kana pane chandakakushaishirai nditaurei ndite sei ndiripe ndigadzirise nyaya ndiripe ndimuripire kana pane chandakakutadzirai pese pavanofamba nokachinotaura nezvangu pese pavanofamba nokachinotaura nezvangu mumaraini mese mangotaura nezvangu zvawangozwa kuda unongotaura nezvangu nemhuri yangu. Alright. Aiwa tinotenda ndosaka mambo wauya saka tichaisira kuna mambo kuti wakoyananisei munge muchigara zvakanaka mongodzokera pekare penyu muchifambidzana sezvinongoitawo vamwene nemuroora wavo vachiwirirana. Ini ndatozvitadza pangu mambo wacho ndazvitadza ndinotozvidawo asi ndazvitadza handizivi kuti daka racho ngeriba kuti here inini here kana kuti ndibve pano ndiende kumba kwedu here kuti tifa ngoti wakorora wese hapana une mukadziba iyeyo ega ndiye unayo saka zvirinane kana kuti inini ndibve ndiende kumba kwedu here ndo zvauri kuda here ina handiziviwo modo utangeni Alright mama ayo atinotenda ayo watazvinza munge muchida kuti chi ndange ndiri kuti inini imimi taona kuti tikugadzirisei inyaya kuti pane kupumhana kuripo handiti kupumhana ngekupi kufungirana uroyi kuripo mai nemwana wavo wajekerana kuti ehe tine kakufungirana uyu unofunga uyachifunga tese tiri wanu saka nyaya yedu iri pakuti isusu tichakudaidzai kwamambo imimi mauya kwamambo munoya makagadzirira kuti tiri kufamba tizwe chiri kubude pamwana kuti hachidaro here chiricho chakonzera kuti nyuchi dzipinde mumba pamwe mwana murume wenyu wanga achizina baba gadzise icho neicho iye obva atadza nenguva baba ndobva aite zviratidzo hatichazii handiti kuti tichizive kuti chii chakanaka kunge tatofamba taa pamwe chete tozwa kuti
chiri kunetsa pakati pedu apa chii, touya toumbana toite chinhu chimwe chete dzoke mukugara kwedu kwekudhara. Asi chandoziva ngechekuti n'anga dzacho dzotoda n'anga chaidzo, ngekundoyaziva kuti vanhu ivava vakava ndinotozviziva ini zvinoitika, zvotoda n'anga chaidzo ndotogona kusvika ikoko shaya chinobuda kana isusu totoziva isusu tisu tisina chatinoziva ba handimuzviona ngekuti izvika izvi zvinhu zvakaoma izvi nekuti patorina sisa wari apo ndotozvibhechera kuti nditori n'anga ndinotodai inini, saka isusu tiri vana vadiki isusu. Ndosaka mambo ariyo, unoti mukuru mudoko mucheche wadii zvese mese muri vana wamambo. Mambo unode kuti kusunganidzai kuti muite chiro chimwe chete, zvisingadi kuti uyopo mhomwe uyopo mhomwe. Aiwa, chodogadziriswa ngechekuti tigare muchechetere, nyangwe chiri pasi pemvura kana muri kwamambo chinobuda zvechigadziriswa. Ngazvigadziriswa ngekuti zvinhu zvakaoma. Ndikakutaura futi inini rimwe gore ndakambozi ndiri kushandiswa ndisisi wavo kwatsika mudhanda waya kuno zvikazi moshandisireko mwana usina chaanoziva makamuengere wamunona sisi wavo nemudondoro kudai so vakauya pamupango wakandirowa kubva kumba kwako yakondirowa pamupango ndikazwa wasukumidza wakadonhina uko zvinhu zvese asi vanofamba kubva kumba kwavo kuuya kuno kwasisi wavo wakubva kumba kwako yakondirowa pamapango ndakagara saka ndoti inini nditori panguva yakaoma asi pakapo ndakaenda kumapurisa ndikadini mapurisa inini handichakwanisi kugara pamba pangu nekuda kwevanhu avo mapurisa akazowe aiwa tinogadzirisira kacho akakaoma baba akundogarawo zvekuti takangogara amene chandinazonge kuti amene panyaya kuti kana mazotipa date teda uzoziva kuti tokwanisa here kutora musikana kuchikoro kwaari kana kuti zvinongoitwa asipo uripi kuchikoro kupi kusunset kushimani kunedziwa kufamba tofamba iri weekend iri Sunday chinatsa ngechekuti mwana uyu kawo zvavo zvisingachabudi baba handimuzviona pamwana zvavo zvisingachabudi baba ngekuti maamuchigadzirisa kugadzirisa kwatakamboita pamwe nekunga zvachinzwawo direction zvakudai handichazvizi asi dai kuti pamwe anogona kunga aripo ndicho remember angu ndine 1 week yandabva ndichimboonawo nyaya dzenyudzo pane umwe musikana wandakaona anga ari kuchema zveshuwa nenyaya idzodzi ndakangoonawo vhidhiyo racho chiti ndakatombozitoa ndikati nyaya inonga yafaya neyangu asi zveshuwa akachema achitaura zvaaitaura ipopo zvikanzi chifamba ndakazongopedzisira pakudzifamba handizvita wakazofambawo sei wakazodini hawo asi zvinhu zvazvida kuti zvimozi inyaya wondouripo ndekuti zvibudewo pachena sana andabaipa ndataura ndikati kana mai mwana wangu anga achinyepa kana muri kuzuva hamuna kudai wanokwanisawo kuzvivhara hari kutodii asi kana kuri kuti mawinawo kana nemadini unondotaura kana kuri pandoripa asi panondorwadza because chinhu chinotaura ngezva92 ende sikamutanda kutanga kwaya kuma93 93 ndo zvaakataura wakachemba newana wese wari pamba wakachemba kuti mai sei madara kwaundogara upenyu svika izvi zvabuda futi zvikanzi zvaitobuda chinzi iwewe kufa kwangu haudumbo kufambirawo re kuona kuti zvakambodini saka makandogara basi kuti ndakafa mabudira zvaa zvakuita pamusikana ndo pauchitorana watikati inini kurapisa ndambozama kurapisa zvimwe zvese asi uye timuonerewo kuti pamwepo ana mai kwausimukawo zveshuwana namukomana ndakatosimuka nekombi kwaenda kwatakaenda ende zvakatorwawo zvakataurwa zvikanzi inini hangu amupangu urambawo asi wati kwazi inini mushonga of course ndikona wandakapa asi andinakuziva kuti mushonga wandakapa ndewekuuraya kana ndewekudini okay alright zvinozochinjawo mwana wasarwara wakamborwarawo nezvake asi zvavo zvakazodiniwo zvakabuda hatisi kuzviramba mwana wakambobatwawo nezvese makaita muri mega zvekuchikoro makaita muri mega zvese izvozvezvo tinozviputira pasi todochitanga zvedu tiri pamwe chete nemhuri tochono tinobuda nei kana wasalike pa FB wasubscribe pa fire